morning, guys. How are you this morning? How are you this morning, guys? What do you say, guys? How are you guys this morning? Tirikuno Messina. We are here in Messina launching a new branch for Zororo Pumulani funeral plan. In case you are in Messina and you don't have a funeral policy, this is the chance for you to get a funeral policy close by. Our offices are all located opposite Pep Home next to KFC in Brighton in town. You can just come and get your policy as little as 8 and 9 rand a month. You can have your own policy. Guys, it's not nice for people to do a GoFundMe for you when you are dead. And while you are still alive, you are eating pizzas, you are eating nandos, you are eating this kind of, you're living this other kind of life. Please get your policy today. Get your policy today and make sure you are planned, right? Hey, hey, hey. So today we are going to go around the whole Messina doing my road show. So guys, stay tuned, stay with us. Chageti Jaiva, Chageti Tamba. The Ganim boys are shout out. Shout out to my diaries. Where are my diaries? Shout out to you, my diaries. Shout out to you, my diaries. Hilda Nyakabau, Rebecca Baza, Sandra Mashawatu, Memory Kuze, get to the Adiseni, Junior Munongi, Tadiwana She Murray, Linet Tadiwana She, Wayne Munashe. Guys, shout out to you guys. Good morning. How are you? I've got these beautiful ladies with me today. So if you are in Messina and you want to get your policy, these are the ladies for you guys. These are the ladies for you. Just come through. You see us. Just tell us where you are. We'll come. Tell us where you are and we will come. Tinoshika panjimbo paonenge uri. Chikuru kuve ne policy naika. Chikuru kuve ne policy naika. Policy ndo chakakosha. Ne Zororo Pumulani funeral plan, guys. Tino make sure kuti takupa a decent funeral. Tino make sure kuti taperekeza. Takuperekeza kumbebe kupedzisira kusvika kumagumo naika. Tinema police akasiyana 89 rand, 150 rand, 200 and something rand zvichienda zvakadaro depending nekuti iwe wacho unokwanisa kubhadhara ipi. Anditika pane yekuti unokwanisa kubhadhara unopiwa bhazi, pane yekuti unokwanisa kubhadhara unopiwa hesh, pane yekuti unokwanisa kubhadhara tinokupa chema, tinokupa mari yechema kumasure depending neyaunenge wajoina. Saka munhu tiri kuti munhu wese ngaarongeke, munhu wese ngaarongeke. Ukaona usina funeral plan mazuvano, haiwa uri rombe remarombesti, rombe to the rombest naika. Saka make sure kuti wakarongeka naika, mhuri yako iri covered. Nekuti chinhu chinonzi rukufa guys ndo chinhu chisina bhera, rufu ndo chinhu chisinganyare munhu. Hachikunyare iwewe nokuti uri yellow born, hachikunyare iwewe rufu nokuti une mari yako, rufu harikunyare iwewe nokuti unofunga kuti une tunhu twako. Rufu runovinga munhu wese, imvura inonayira munhu wese. Saka kuti rwawanikwa ruchisvika, gadzirira wanikwa uine policy yako. Chireka kuti isusu matisawira ako tozongokupawo ka yechema but iwe wakarongeka naika. Kana uri ku foreign land kune dzimwe nyika, tinokutakura tichikuendesa kumusha. Kana wish yako iri yekuda kunovigwa kumusha naika, then zvese tinokuitira. Kana uri ku diaspora chaiko you want to have your policy, anditika ungava uri ku UK, ungava uri ku Germany, ungava uri ku America, ungava uri ku Dubai, Zororo iriko takapinda Australia, just get in touch with me. Make sure kuti une peace of mind naika. Peace of mind inowanikwa kana wakarongeka. Ukatanga nasi kurorwa nemwana usingazivi chinoitika mangwana, unobata musoro ugodzamba apa ugodzamba pa usingazivi. Asi kana uchidza zvako zvakarongeka, unongoti Mwari kuda kwenyu ngakuitwe nokuti zvinenge zvakarongeka. Hansi takavhura tiripewo matisheti. Kana uri kuMessina, nasi chance yako yekuwana t-shirt naika. If you are in Messina, nasi chance yako yekuwana t-shirt necape yako handitika. Saka bedu ngatirongekei uri ku diaspora, ndibate ndikujoinise as little as 13 rand, 13 pounds per month, 13 pounds per month. Unowana cover yako uri ku diaspora. 13 pounds tikutaura 319 rands, so in pounds is
just 13 rand pounds. Tinouya tokupa ticket rako 1 ticket return rekuuya nebhodhi yako kuno kumusha uchisvika kuZimbabwe unowana takakumirira neheshi unowana tinobva takutakura toenda newe kumba tonokuitira funeral yese wozokwira zvako uchidzokera. Handitika pamusoro pezvo tobva takupa zvakare mari yako yechema inokwana kuita 30,000 kana uri kudiaspora munaika. Saka ndomukana wokuti right now torai mapolisi enyu, torai mapolisi mumesina yese. Nhasi ndomukana wenyu ngokuti muwane muchiwana matisheti aya munochemera moita mushare live naye madiaries. Handitika itai muchishare live hanzi tipei mazambia. Ukandivigira kadhi rako rokuti wakajoina tinokuorganizira Zambia. Ukandivigira kadhi rako tinokuorganizira Zambia. Just show me kuti you are registered, then I will organize Zambia for you. Handitika so that's gere mafaro guys. Moita share live atika patinenge tatanga tinge takati one day. Handitika pamberi nezororo timboisiraiwo zororo kama love nemalikes comment section. Oyo isa music inodiwa nevanhu sha. Fari kuenda pakateresi. Mune mapolisi here mota umo, mune mapolisi here. Uye kujoine mapolisi, mune mapolisi here uko. Zororo mumesina. Mune mapolisi here uko iwe bawe. Mtatirovesa. For me, I'm a Messina for me. Just like you wanna be confused about why now. Magalisi esa kukuna why now. SIS MELLY and black label for my bureau. Zororo Pumulani now in Messina. Even a piece of mind. Ukusulau to Pafana, Sunovi Guanaika. Patisarema, Atamira was the Gizamundo, just like you wanna believe, I confuse you, Paulo Waina. Magalisi esa kukuda kudare, nikawana move for me when they fare. I confuse you, Paulo Waina. Right, guys, let's order Pumulani, Maka join a room of Scana. Maka join a Pumulani who passa upo. Umpukumo. Can share Naisa Sutana Manzavan that are not necessary. I've got to tell the second Magitari. You come from far. Don't be able to get a good win. The therapist was made and the thing of my drink. Like so cheap when I'm a galley. I remember the go to Bombi. But when I was sick and I was never by your feet. Just like you want to charity that she motor such a Zambe. Mota dzacho dzavamberi ndicharatidza chi ndaimuona mai venyu Oya!
Come from Fari. Just like you wanna go big, I go feel some I'm for my MC. MC, come. MC. I go feel some right now. Baira itashka kuboda because kumasure kwedzimwe mota amuna takunda kwedu kwa sasa side kwa sasa
In the house, dance in Messina. Dance in Messina. I don't mind if I can dance in the morning. I don't mind. Jana daikuno, jana mbomora mutekuno, jana roba. Kana vanenge varipo Abisa mataikuno. vanenge varipo vanenge varipo saka pamini sometimes kuno vanenge vachihasela kumwe zvavanenge vachihasela asi timeboka toreplace pamini hayi wakati that guy married in the comment section. Yeah. We are single and sexy. And guys, you must see magazine to come Zororo Pumelani Messina, Zororo Pumelani Messina. Join Zororo Pumelani today. Join Zororo Pumelani today. And it's kana usina policy nasi, usina policy nasi, nasi ziwarako Messina, join policy. As little as 79 rand per month. As little as 79 rand per month. Zororo Pumulani, make sure kuti nasi kana uchinge wafa, chikanzachaya, unokwanisa kuendeswa kumba. Kutangira pa 89 rand per month, unogona kuwa na polisi yako, inokutakura ichikuendesa kumusha, kukave kugokwe, kukave kupindura, kwakiti ya tota, kwese unoendeswa naika. As little as 89 rand per month, you can get Zororo Pumulani powered by doubts. Policy yako unotakurwa ukanzi nasi pane zvaitika unotakurwa naika wakaendeswa kumusha kwako.
What zvakanaka here vadikanikitirwa magofund yaiwa ivaine mapolisi naika 89 rand mumesina yapinda yaramo handitika mumesina yaremo 89 rand yako pemonth unenge une funeral policy yako tinoziva mumesina mune vana vakasiyana-siyana vanobva kunzvimbo dzakasiyana-siyana tikanzi tachaya nhasi unowanikwa uchiendeswa kumusha naika uyai zvenyu mujoine feel free to come and ask mubvunzo uyai mubvunze mubvunzo uyai mubvunze mubvunzo yesu uyai zvenyu uyai mubvunze uyai vanoda kujoina tiripo uyai mujoine 89 rand per month chete polisi yako wave nayo kufa hakuna mhembe nekufa hakusarudze ena zvinabasa kuiwani kufa unofa chete uyai mubvunze zvenyu rasta mune polisi here rasta mune polisi very good ndokuti kurongeka ikoko kutangira pa 89 rand yako pamwedzi polisi yako 89 rand mwedzi wega wega ukanzi wapanhasi tinokutakura tokuendesa kumusha kwenyu ungave kupi tinosvika newe ikoko yes saka uyai mese uyai asikana uyai madzimai tai madzimai akarongeka naika munhu kurongeka kuve nepolisi handitika kurongeka kukugona madhiri kurongeka kuve nepolisi nokuti kufa ndekwemunhu wese naika handaina rotiwa ozopiwa takaenda uyai vanoda kubvunza mubvunzo tiripo uyai tibvunze naika kuzimbabwe inhemazimbabwe tinokutora pano kunyandiwa kwachienda kuya kana kushanda wokuperekwa kana kwakutiyatunga kwaunoenda ikoko tinokusiya ikoko toita funeral yacho yese topesa haupire We're on Facebook Live, SIS MELLY Diaries. Facebook Live. Makundibanisa majaba uyai zvenyu uyai mubvunze uyai munzwisise tikufamba sai 89 rand yako pamwedzi chete takutokuendesa kumusha kwako Bata live. Ibaba ndoba ndo dada ibaba dream. Iwe. Ai, hey. Oyo. Iwe. Madzimai mune mapolisi here madzimai. 89 rand yako pamwedzi. Wava nefuneral policy yako. Ukanzi nhasi wafa uri muno South Africa. Kana uri kuCape Town. Kana uri kupi. Tinokutora tine maoffices all over SA. Tinokutora ikoko toenda newe kumusha kwako nemhuri yako. So pa 89 rand kutangira pa 89 rand unogona kujoina iwe nemhuri yako muri 7. Aiwa munhu asingatyeka munhu anoti ndinotya kufaka ndiye munhu asina kutokwana nokuti wareozi adzatise tichatopa iwoyo ndo mutemo usina saka uyai muzwise vasikana munawo here mapolisi muna good uya pano mwana mai good ndokugona zvouyu munewo tisheti here kana pekuti iri pikazi rako kana mufoni iwe wakambobhadhara kupi wati saka usati wabhadhara ndokukakana wabhadhara aiwa ndiso information nayo aiwa unayo information aiwa vati vakajoina last month takatoka hausati wabhadhara ndoda munhu akabhadhara anoti ndakajoina ndakabhadhara aiwa ndinokupa matisheti ndinokupa matepu kupinda kupinda takabata masiki irapa
Unaulitza? Aiwa, isati sinyaradzo tiri zororo. Zororo atinyaradzo tiri taxi. I don't know. What about the we have to make it. We have to make it. Hapana nda kuchallenge era. Iwe. Awusundi. Ndakabata kamera zvei. Indakakubatira kamera ndogopinda papi. Robin. Aiwa ivo vari kuti dzimwezvipinda. Pinda. Pinda mlana. Don't buy ticket. Yeah.
itax handiti tapinda munesina ndovakanga tisina branch kumwe presi sakafuna yose tina branch naiva so zvatikutaura nezvekudai tinokuvigai kana mafira kune dzimwe nyika munoziva nhamaitinoita mazimbabwe tafira kune dzimwe nyika unotoda kufikira kanzatu ende ava vanotakura makeshi anenge achibva 20,000 vabereki vakutengesa mombe kokuzobatirira baba kokubatirira kuti ukwanise kuya kumba saka tikuti kutangira pa89 per month unogona kutora polisi yako inoinda iwewe nemhuri yako muri 7 uchikobva per month pa 3 months zaunenge wabhadhara unenge watomachuwa ukazigwa tikasamtuwa nemwana kana baba vashika notukadzi achaika wabhadhara 3 times inosi yedu but hatina choice inosi yatopana ngatimbokuratidzai kanai pafacebook umboona pabhoti inenge isinawo ebhasi andi ukatora weyepedzisira unopiwa bhazi tinokupa zvakare mari yechema yekuti wafirwa tinokupawo zvakare mamwe masetisi akasiyana siyana bhazi reichibva kupi reitangira papi bhazi rinenge richibva kuzimbabwe chinda nditakura vanhu vako richida navo kana munomu wafa muno muchizadza bhazi kuno tinoenda newe asi kashoma kuti iwewe nemhuri zidza bhazi kunoko saka kana uchivabhadhira mari yakadai tinokwanisa kupa ikwandamu yekuti nitakura nhako ichienda asi kana kuri kuti wanga uchibhadhira 89 rand now unopiwa mota inotakura vanhu 6 because polisi yako iwewe ine vanhu 7 andiri kuti saka very reasonable makazi momadoro here momadoro 6 pegi mari momachikasolait umwana 6 pegi 110 89 rand police unongobvisa ipapo 89 aiwa first 3 months unobhadhira mwedzi after 3 months unogona kubhadhira kana kagore kana ukajoina ye259 ukaona kuti maybe basa rapera hatichakwanisi kuendera mberi unogona kufona kwatiri tombokubvisa pa259 ukachibhadhira tokuisa kana pane 89 rand kuti zvinhu zvako zvibatane kana zvabatana wakuda kudzokera pane iya ine chema ye30,000 wodzokera pachii papolisi yako manzise here vabereki aiwa saka regai chimboridzwa music mumbotamba chimborisina music tina vanotamba ndisi vabereki notamujoina atitika notamujoina unobana vasikana vava vari kuvasikana vari kumasuro vanopai nevanhamba ofisi Messina iripo panext nenge Epstein Town aisina baba halai aisina baba halai polisi yedu inoperera pamari 259 ndasina polisi unokwanisa kuedza chii handina anobata foni anobata wacho ari kutadza kubata saka ndotodhisaida kuti bate foni ndogofaisa zvinhu ndatova kukamera anenge andichallenge anenge andikundira chibhasikoro ndowamunopa tisheti anenge andikundira chibhasikoro ndowamunopa tisheti challenge akundira inini chibhasikoro anokundira inini chibhasikoro ndiachapiwa tisheti SIS MELLY
Vada utamba. Wapenda nyoka. Right? Anyway, tokuprova t-shirt huko. Tokuprova t-shirt. Oh, aiwa chikuru makarongeka mumeponi. Chikuru mumeponi. Aiwa, anenge challenge inini pakutamba chibhasikoro ndiyachapiwa t-shirt. Anenge challenge inini kutamba ndiyachapiwa t-shirt. Ari. Oh, yobate. Anenge challenge pachibhasikoro ndiwe wamchapa t-shirt. Right, sisina kabata phone. Anenge challenge pachibhasikoro ndiwe wamchapa t-shirt. Saka paita challenge ilipo ipo. Paita challenge. Paita challenge ilipo. Paita challenge. Paita mtabi wanao wali tu. Paita challenge kwa uliwa wao wali tu hapo. Akitika. Siyaona. Right, DJ. Sorry, that's the channel. I know too much. I know Let's go face us, guys.
Nita kufaisa zvinhu. Slender, ndatira kufaisa zvinhu. Vauyiwa. Uya anovharisa. Musatitezve musongo. Ya, uyu pana anopedza passport. Uyu anopedza passport. Uyu pana anotumira naye. Ndodava nogona. Vakamira panzira apa. Let's share life, guys. Let's share life. Let's share life. Antes sai macheso. Machesa ndio hapa. Machesa baba visa bachi we. Nilipo. Tipe kuna bachi. Tipe bachi. Visa bachi. Visa. Action. Bisa juicy we. Urunyatsona ere. Tipe kuna juicy. Tipe juicy.
kepu. Agora ticheka kupa. Ari pa Europa na challenge wanopesira. Aiwa kune challenge kani ndinota kwa ku challenge aiwa ndozogota kuti ndera goni. Ndera ndaka challenge ndiwe mpana. Shema unachi. Apa ndota kusanda. Aiwa, hapana kwa challenge. Hapana mnanga challenge challenge. Hapana kwa challenge. Wakazi wasikana hakuna wana kumunukazi. Kumunukazi hakuna huyo challenge. Huyo ina nini huyo challenge. Exactly. Masule guys, mimi na challenge. Yeni. Masule guys, Bamba mama. Let's go. Saura na machesa. Kuna chima chesa. Right machesa. Wewe baba chisa. Magwaza. Magwaza ndio yetu. Magwaza. Magwaza ngwazi. Tipeka space. Mutipeka space. Ai, same na pare. Unagona kudzimane motikari dizi zvako zvapera. Nyika yako yatopera. Apa una police. Apa una police. Ndio. Machena ka. Kuizira kokocha hizi. Kana Messina. Wanayo. Mwada utamba. Mwada uchallenge ngauye padhuzi. Right. Uyanga masikokota mkadzindira kumupasando uyu atorejesta polisi yake. Akadaiso akatofa izvozvo after 3 months achibhadhara tukutomenza kumusha uri kumusha kudiwa. Mchele kukungai. Gwanda atenda neyo Gwanda. Iyo imada ngaikana ngaikone wera amrika mrogona. Ngoro iyo mrogona ngaigona iyi. Yeah.
Mashaya nditika aiwa vanhu vekumesina hanzi ndaichero nditambe yekupedzisira namadzi hanzi ndaichero ndipedzisira iyo oyo vakainayo oyo DJ. Iyo kayo. Kayo. Ndoko kola hicho. Wapewa ground kao. Sebereni teko. Guys, wapewa space. Guys. Wapewa space. Guys, motora mapolisi anditi vanhu vakarongeka vanotora mapolisi. Rufu kana ruchiuya haruna bhera, haruzikanwi kuti ruya nguvai kana kuti ndiwani kana tine mari yakawanda sei kana tinofamba nemota yakaita sei. Rufu haruzvitarisi handitika. Kana usati wave nepolisi, please ukapinda mutauni yako yeMessina next to the KFC opposite Pepe complex iripasaida pane maoffices ezororo ipapo. Pinda ipapo unyorese kutangira pa 89 rand per month unoita polisi yako iwe nemhuri yako
woziva kuti warongeka. Chero urwere ukauya Mwari vakanzi vatonga hauvhunduke, unoziva kuti wakarongeka. Pane kuzofambigwa nebhuku uchitwa kukonde 5 rand 10 rand. Come on guys. Takutoenda takamirwa kuno. Unaisa iwe nemukadzi wako nevana vako 7. Saka 89 rand pamwedzi. Saka pa 3 months mwakashayika. Pa 3 months mwakashayika, hatina choice. Kuti wangu wangu bhadhara mari inosvika less than 300. Nokuti mutemoka takutokuendesera kumba, takutokuvika kumuzarabani kana kugwanda kana kuti kupi amene kwaunobva takutoenda. Saka takaoneka shuwa kuti makazoenda kutoenda itogara next time. Chira kumpeni. Makawandisa mabhemba makajoina atizokwanisi kupai mose. But patiri kuuya next week ndiri kuvigirawo vakajoina. Matamba simadarikwa ine mberi kwomuti mupi wekepi. Takuedza watanonoka. Asikana next week atika aiwa tambofara vanhu vekumesina munonakidza handitika aiwa tafara kuva nemi isi tiri nemucape town tafara kuva nemi kumesina tikatishaya hapana tichaipaka ukauya kuofisi guys uchinyoresa polisi yako matisheti mamwe uchitonyoresa unobva kupiwa tisheti yako nekepi handitika ndati ofisi iri papi. Thank you. Ukangopinda muofisi meya uchinyoresa ubva wapiwa wodhima ndoti ndoda kepi yangu nepolisi handitika ne t-shirt handitika kunyoresa from kutangira pa 89 rand kune 89 rand kune 159 kune 259 handitika chakwenda patakamosvika pakapinda kumberi polisi yange alotodimisa but maybe from here zvaonekwa iwa zvaonekwa masipaka Messina Bank Bridge border masipaka hapana tinao mosana bona ika bye bye. Chichachi Chiwombe china upiwa kuofisi andi unapa iye ndiani ngari kuofisi iye yuju wamuona ka iye yuju une wani yomewa une wani fasa uya t-shirt yenda kwa wapenda nyoka here sha hauna ngopenda nyoka sha ndokupira t-shirt adiresa izi yako nekutokuvigira yamonya ezera rako nai ndaka munhu wenyawo zoronyara kugoneka Napita ndiri pabhodha ndobva vanonyeza kuti ndiri kukuta. Takaenda
Saka ngaibate ida tura kunarira nezvenyu kufara kwete kupindana hati zvinodisturba pati manono magudu ngavauye kufandi especially vanofungwa nevati ona smart yakauya nemakazi mubaisati pamwe mufansi waiti usamire kukuchidzira moto uchipfirisa danzi saka drive on ndaisemwe inodatisa mshaka saimwe so kwaya ndiko hangu asiva musina kupa matisheti vasara vachipopota chaizvo comment section kwaiyo handiko hangu asi vasina kupawo matisheti vapopota chaizvo Papa, chamunoroverana ipapa tikachishanda hapana mozoina mapolisi naita uzoine polisi kana ndouya nekutemu utaridze polisi yako mozoina mapolisi anditika 89 randi pamwedzi chete uya nemafono tadzingwa tadzingwa tivhurireiwo tidzima live ngativhurireikana taa kumberi bye guys tobatana kumberi bye bye guys tadzingwa kushure tobatana taa kumberi tokuonai kumberi uko matoenda kumberi